chacha chingori muchipero wozoona sakubva nezuro tangonzwika unhova ngokuseni andowana saka kusvika manheru anaya pandatozodzoka ndopandazonzwa kuti ndokunga paita imbwa yachidhonza sezvokuchizvomora munzi muchibhegi ndopandazoya ndikasunungura ichochi pilokesi wachona zvacho muchipilokesi saka pandanosunungura ndopandazoona nyoka iyo pandazoda unotora chibhegi icho tibvise nyoka iyo manje ndopandazoona mune sini ndosatazokisiya patakaisa polisi saka ndotakangomirira polisi kuti maisa polisi report ngwai something like ma 4 here kuma 5 imba pamachona manga musiri kutya here yava chinhu chinotyisa ungati mafanizire chiri chere ichochisachi mungafungidzira kuti chingave chiende hamuna kana isingati ngosvika ipangonzwisisa kuti zvinhu zviya nechekuita nechivanhu zvazvibvunzwa anda asi zvokutombosati nyoka ika munhu anga anetseka nezvinhu zvaangaremewa nazvo saka afunga kuzozvirasa akuti arasire vamwe vanhu vazotora zvinhu ipapo saka apa anonge achida kutoti azvitora andotanga atonamata kwete kungotarisa saka muri kuti chii chingave changa chiitika ipapo munhu anga aremerwa nezvinhu zvaanga ainazvo mukati mumusha make saka auya kuzorasira anenge akaenda kun'anga oudzwa kuti zvinofamba zvakadai zvomuremera ozosvika pakuzorasira kana achinge arasa zvingabatsira chii kana arasa iye anenge audzwa pamwe anamata zvinenge but usually kana achinge arasa kudai zvinobva zvapera aiwa zviperi munhu anoyotora unozvishandisa